16 October 2024 tadzoka zvekare mhuri yeZimbabwe ndine nyaya dziri kuitika, nyaya dziri kutora nzvimbo iko zvinezvi pasituation yatiri kusangana nenyaya panapa yekuti zvinhu hazvina kunyatsogadzikana muvanhu vari kuita zveZanuPf. Pane nyaya iri kutotanga kutobuda ito front page iko zvinezvi iri kunzi ZanuPf plots to protest against ED 2030 spoilers. Ndo mashoko ari kutanga kusvika kwatiri ko zvinezvi atiri kutambira right now. Nyaya irimo mudariro zvatasangana kudai so mhuri yeZimbabwe munozviziva semazuva ese. Tanga nekulike this video kuitira kuti ZanuPf ivhunduke, because situation yakadai so iyi tinenge tichida kunyatsonzwisisa kuti zvinhu zvakaita sezvizvi zvinenge zvichitaurika izvi zvine musoro here, zvinomeka sense here, nekuti zvinhu zvokuti zvinovhundutsa kuti kungonzwa kuti vari kugadzirisa kuda kuti vada kuratidzira kune vanhu vari kuda kuspoila 2030 slogan inenge ichiitika, because kune vamwe zvechokwadi vasiri kutombozvida. makazvinzwa iko zvinezvi kuti haichatambirwe, haichadiwe. Ende takamboona chimwe chiitiko chakaitika, makanga muriko mese kuHeroes paivigwa vaDhube paya. Pane mumwe munhu anga akasumudza zvimabhana zvake zvakanzi 2030 vanenge vachitonga, akazozvidzikisiswa pasi nevakamudzikisisa pasi. So nyaya yandiri kutambira panapa iri kunzi, however, sources within the party have revealed underlying tensions. One source remarked, Mudara is clipping the general's wings. The party leadership has been instructed to keep Chiwenga at bay. Do imwe nyaya iri kunyanyisa kunetsa pa situation yaiko zvinezvi. Ndo nyaya imwe irimo mudariro iri kutaurwa kunzi aiwa vari kumeka sure kuti vamugarisa kubay mukomana, because nyaya imwe iri kuitika inyaya yepopularity iri kuzoonekwa ichisumuka nemuchinda uyaya wacho kuti hey, zvinhu zvaari kusumuka achizoita, the way yaari kutambirwa nevanhu inzira inotovhundutsa kwazvo, because these guys vanokwanisa kunge vanhu zvizhinji zvavanenge vachitarisira kuti this is what we want, tizodai toda mastrategies edu, but this guy aroratidza iye kanti obvious ndi anenge aifanira kunge aripo pa next one, but vanhu vari kutomutambira. Saka ndo pari kunzi zvinenge zvakunyaramba zvichienderera kumberi. Ende tiri panyaya idzodzo zuro ndizuro tine imwe yatakaona zvekare, confusion yakaitika pakanzi President Mnangagwa is reassigned Minister Frederick Shava na vanga vari from Ministry of Foreign Affairs sekuziva kwezimese kwamaizviita iko zvinezvi vapa Ministry of Education vachinjana na Honorable Murwira MP ndo vanhingirikena ndo vachinjana navo kuvapa Ministry of Education. Pangorwa swap and top ndo zvangoitika. Hatiziva zvedu kuma effects kuti zvinenge zvine chicha zvinobatsira, because vamwe variboti iye anga ari paigona basa, iye anga ari paidai so, but at the end of the day tiri kuona kuti maZimbabweans vari kuzongoti these guys vese the whole party is not even good. Hapana chinobatika chinooneka chiri kunyatsoitika pazviri. Saka confusion yegara inenge yakangolodheka kusaidi kwavo ikoko. Ende tiri kuzoona nyaya zvekare iko zvinezvi zviri kuitika. Pari kunzi kuMozambique ma-elections akabuda, ndo mabhazi acho ari ipapa vema-elections akabuda aya ari kunzi ruling party yavo yeikoko yakawina zvayo. Asi mukanzwisisa nyaya yaitaurwa paya pachinzi vakapuwa manotsi vanhu veFrelimo, vakapuwa manotsi ekubiridzira, because kune maZimbabweans akawanda akavhota kuti zvinge zvichiita, zvinotaurwa hazvipere. But one thing chakaonekwa pa election rekuMozambique inyaya yekuti vakapinda, uyo akakwanisa kusiyira mumwe wechidiki asina nhoroondo yekuhondo, makore ake haatombomeche nenyaya dzekuhondo, but ndiye akatosirwa kuti atorana pati. Ndobva zvatoenderera zvidai so. Chinova icho chidzidzo chaifanira kunge chiri kudzidzwa nevanhu ivava veZanuPf, kuti vanoramba vachingoda kungoisa maold ages ivavo, vanoramba vachingoodza vanhu nyaya dzehondo, zvinova zvinhu zvisingagamuchirike. Ende pane imwe nyaya zvekare yakaitika nezuro yakarwadza maZimbabweans. Vamwe vanhu vakabuda vachitaura nyaya iyoyo yakaradza kubata vanhu zvakanyanyisa. Inyaya yakaitika kwaMutoko, pari kunzi more than 40 heroes tombs were
refurbished and decorated with national colors. This was done by a team led by war veterans Comrade Mawodza Makichi, Honorable Isaac Tasikani, and the people of Mutoko. Black granite stones were mobilized from local black granite mining companies. The war veterans worked with Monashe Private High School in designing and making tombstones for their late comrades in arms. Ndo nyaya yanga iripo, but chinhu chakazonyanyisa kurwadza vanhu ndechekuti vanhu vakatanga kubvunza vachiquestiona chiitiko ichocho changa chaitika, vachibvunza kuti how does it contribute to the economy or betterment of our people. Ndo zvinhu zvaibvunzwa, and permanent secretary of information wavo ZanuPf ndiye akapindura akati, how does doing your family tombstones contribute to your family finance? Wakati money used in useless things whilst there is on a basic service delivery. Wakati iye ndo pakadzoka akati, whose money was this according to your understanding on this post? Zvinhu zvacho zvinenge zvichingoitika, these guys chero vakakudzwa zvinenge vasvika pa the extent yekuti havachateedzere kuti imi muri kuti kudii, vane the way vakungoita zvinhu, vakungopindura vanhu zvavanenge vangofunga kupindurai panguva yachoyo. Ndo zvinhu zvinenge zvichiitika, ende tiri kuzoona zvekare vakabudisa imwe nyaya yekumbare vachiidaira. Munoziva nyaya yekumbare iri kuitika iyi, nyaya yekumbare kutsva kwembare iri nyaya yekuti yakarwadza vanhu zvakanyanya, vanhu vakawanda vakabatikana nenyaya iyose. But ndopari kuzonzi His Excellency President Mnangagwa in terms of section 27.1 of the Civil Protection Act declared a state of disaster following a destruction fire at Mbare Traders Market on 8 October 2024. Saka ndopa akazobuda chitaura kuti saka zvichaita ikoko tiri kugadzirisa kuti tione kuti toisa ruoko rwekubatsira pazvinhu zvakaitika kumbare, because iko zvinezvi nyaya yekumbare inyaya yekuti haisi nyaya iri kungo ignoeka, inyaya yekuti haisi kukwanisa kuignoeka, inyaya yekuti iri kurwadza vanhu zvakanyanya. Ende mucabinet mavo imomo vakazobuda vachitaura kuti we are putting in place sustainable infrastructure that will ensure ordinariness where the traders will be able to pay their taxes. We are putting modern infrastructure 2 to 3 floors so that those who deal with hardware will have their floor, and those who deal with ICT equipment on a different floor. We want infrastructure where it will be very difficult for the various traders to be unable to pay taxes and rates. We are moving to an orderly and properly managed system. We are all aware that the Mbare Traders Market was generating millions. It's a huge economy, and we want infrastructure that is sustainable to climate change. That's Honorable Daniel Garwe ndo mashoko vakabuda vachitaura kuti aiwa taitoziva kuti mumbare maitorohwa mamillions kana 2 mita pazuva ichingotenderera imomo, mari dzakawanda. Saka iko zvinezvi takuda kuvagadzirira zvekuti toitisa mafloors kana 3 vanoita zvekutengesa mudziyo vemasimendi vechinji vanenge vari panzvimbo dzakasiyana siyana, but tichikwanisa kuzotorawo matax. Ndo nyaya iripo yakuitika kumbare, ndo pazosvika ruoko rwacho rwekubatsira, ndo the way yavakuda kunobatsirana nevanhu vekumbare. And tisatabuda panapa pane nyaya yakataurwa nezuro naEddie Cross. There was an interview yakaita kuDenje show, but it's confusing these days because munhu kuti mbengari uko akushanda nava akudai zvakuti iyo iri kutonga yacho, saka zvakuvhiringidza. But iye akabuda achiti now we have a local currency which is not convertible and nobody wants it. It is an orphan. It has one parent, the Reserve Bank of Zimbabwe, and nobody else even want to look at it. Ndo zvakabuda achitaura ari kuDenije interview imwe yaiitiskoko. These people, I don't even know kuti
tinotangira papi manje? Ndo vanhu vacho vekuti vanofanira kunge vachitoisa confidence muvanhu, because iye is now the advisor, kana ndisiri kukanganisa, ukana Mnangagwa ikoko is one of the advisors. Saka akubuda kana mashoko akadaro akubuda achienda kuvanhu, it's something chekuti vanhu vanotanga kuluza trust pazvinhu zvacho, pamari dzacho idzodzi. But anyway, muri yeZimbabwe ndangoti darika nepanapa ndichikuzivisa nyaya dzese dzinenge dzichiitika, so that munokwanisa kutanga day renyu mune zvakanaka, because munozviziva kuti isusu every day, that's what we do. Tinopanana ma-updates every day, same time, tichizivisana kuti zvinhu zviri kufamba zvakadai zvikutangira apa zvichizodai. So ndo situation yezvinhu zviri kuitika iko zvinezvi paZimbabwe right now. Ndo nyaya zvekare dzandava ndakakubatirai. Kana uchinge wasvinanga panapa iri first time yako, gara wasubscribe, join this amazing family. Patinokupai nyaya dzakasiyana siyana dzese dzinonga dzichiitika.